Hello guys, tokuchingamidza mishonga chenyu chamasecret namaconversions zitando inoitwa iye Glory. Welcome back to this episode. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Vatete ndinotenda kuti muri vatano. Regai ndimbokuudza zvandakasangana nazvo. Pane pamwe paunopfugama woti Mwari maita henyu mandinzvengesa pamuteo wewakaipa. Vatete ini ndaive nehaso rangu randinoti house sitting. Ndinoti ndaive vatete nokuti kubva zvaitika chiitiko ichi ndakabva ndasiya nekuti ewo mukombe wacho ngaundipfuure. Ndinoti ndaiva nokuti kubva zvaitika chiitiko ichi ndakabva ndasiya ndikati ewo mukombe wacho ngaundipfuure zvaunofira mafufu sekonzo. Vatete ndaive nehaso yangu yekuchengeta dzimba dzevanhu kana vachinge vainda kuholiday. Ndaive ndisingagaripo permanent, ndaingochengeta kana vanhu vachinge vainda kumaholiday. Vatete ringava vhiki rimwe chete kana mazuva maviri kana matatu zvichienderana nekuti varidzi vepamba vanenge vainda kumazuva mangani. So ndaigara ndichiadvertisa basa rangu pasocial media ende mari yacho yaizondibatsira pajanuary disease nekubhalanzisa zvinhu zvechikoro. Vatete ndakazovingwa kuinbox nomwe murume akanditi iye nemhuri yake vaida munhu anosara achitarisa pamba asi vaida mareferences ekwandaive ndamboshanda sezvo vaitya kuti vanogona kuwana mumba mavagraundi rekutambira nhabvu. Vatete chinangwa chekuti vanhu vachengeterwe dzimba kuda kuchengetedzwa kubva kumbavha. Ndakaburitsa mareference angu vakati paiva pakanaka ndozouya pamba pavo kubva musi wa21 kusvika musi wa28 December. Regai ndichanangure ndichiti house sitting nekuva maid zvinhu zviviri zvakadosiyana. Kana uri housekeeper chako kuchengetedza pamba, kubatidza nekudzima malights, kumeka sure kuti madhoo ose akakiwa, hapana tape yakavhurika. Chingori chibasa chakapusa-pusa vatete zvekuti ukawana mhene dzako so December watakatarisana naye iyeyu unotora mari. Ndakasara pamansion paya, mari yandaipiwa yaiva ×3 pane yandaisimbopiwa kune dzimwe dzimba dzandaimboita house sitting. Ndakapinda mumba vatete ndichifamba kastep kenyasha. Firiji yaiva yakazara kuti mako nechikafu vatete. Pamudhuri paive neziTV rakareba kepu tukairo richinyasoona nekubuditsa mapikicha zvekuti wega waisekerera. Ndisati ndagara pasi vatete ndakatanga nokurova maraunds mumba umu. Ndaida kumeka sure kuti zvinhu zvose zvakaringana vatete. Zvechokwadi mumba umu maiva musina munhu, maingova me, myself and I. Ndakagara pasofa rino raiva neutefe-tefe. Ndakagokuchira masnacks angu. Ndakati regai ndinyatsoita movie house. Kwakudzima light ndimboona movie imwe chete ndozonorara zvangu. Vatete hakuna kuvata kwandakazomboita. Ndakati ndichiona TV ndakanzwa sokuti ndakufuridziwa kumeso uku. Nenguva ngani ndainge ndabiwa nehope kuita senge munhu adhiragiwa. Vatete kunzwa hope dziya dzekushaya simba. Kuti kwaiva kuguta, hai handimbofungi kudaro. Nguva yezhizha taimboguta kudarika apa nemabarwe nenyimo. So chii chaiitika mumba munhu? Vatete ansa yangu handina kunonoka kuiona. Ndiri kuhope ikoko ndakanzwa zimutsindo richifamba richiuya kwandiri kunyatsodzwa kuti dhi. Mutsindo uyu wakauya pandiri ndikanzwa ndava kubatwa huro kuti mba vatete. Zviya zvekuti ndainzwa hope ndakaita soba chop mudumbu makabva maserera kunge chipepa chelacto chabudidzwa mweya. Vatete ndakasvetuka unge munhu ari kusvetuka high jump kwakunomira uko. Mutsindo uya wakanditevera zvakare. Ndakanobatidza light, mutsindo uya ukaita senge wafriza. Ndichinobatidza light ndakaona pane chidhambakura paketeni vatete chiya chine dumbu reblue. Zvakandishamisa kuti chidhambakura ichi chainda sei pakateni sekuti pandanga ndichimboona TV changa chisipo. Chidhambakura chakazotanga kugara mumba zvarine harisi dzvinyu kaere. Vatete mvenge yakaitika pamba pamusiwo haisati yakamboonekwa. Ndakabuda mulaunji mandaiva ndikapinda muspare mandainge ndanze ndigozorara. Mutsindo uya wakatanga kutevera uchiti dhidhidhi. Apa nguva dzanga dzangovaira ndainge ndoti chiregai ndichizorora. Apa ina handigoni kurara ndakabatidza light. Vatete mutsindo uya wakauya mandaiva ndiri ukaita zvawamboita zvekuda kunditsipa. Ndakabatidza light, chidhambakura chaive chifuti paketeni muspare. Chandisina kunzwisa ndechekuti chidhambakura ichi nemutsindo uyu waida kuzama kundidzipa here uye zvinofambidzana uyezve zvaifambidzana papi. Ndakati kwara kwazvo kuona kwembedha kwandaive ndakagonya ndikati chidhambakura ichi hachindinetsi. Pandaiva ndaenda kuchimbudzi vatete ndakaona chigaba chepesticide chedhumu. Kumba uku kwandairoja ndaimboiurayisa zvidzvinyu zviya zviri transparent. Ndikati regai ndizame. Ndakatora chigaba chiya ndikaspraya chidhambakura chiya. Ndakachirova nesurprise changa chisina kutarisira kuti ndichaita zimuvu rakadaro. Vatete chidhambakura chakafa.
ndikatora plastic raive rapera chingwa mukicheni ndikariisa ndichiti ndozonorasa mangwana. Ndakazonogara mukicheni usiku hwese ndichinamata. Mutsindo uya handina kana kuzounzwa. Ndakatodza chero vachibhadhara mari yakanaka, ndanga ndisiri kuzopedza rimwe zuva futi ndiri pambapo. Zvokwadi unourayiwa nechausingaoni. Postmortem igoti chii? Strangled by a shadow. Wakachengeta dzimba dzevanhu. Asi chandakabatanidza ndechekuti kubva zvandauraya chidhambakura ichi handina kuzonzwa mutsindo uya zvakare. Kwakaedza vatete, ndikati regai ndichikinura dhoo ndinorasa plastic raiva nechidhambakura chiya chingazonhuhwa. Vatete muplastic randaive ndasunga kumuromo ndichinyasoziva kuti chidhambakura chaive chafa, manga musina chinhu. Plastic raive rakasungwa asi chidhambakura mamusina chashamula. Ndipo pandakaziva kuti pamba apa paive nemushonga vatete. Ndiri pakati pekupishana nepfungwa, foni yakarira. Vaiva baba vepo vakanditi chirega kuita house sitting, vanga vasisachade maservices angu. Aikaka kikiki, ndakaziva hangu paiva nemwoyo wenyaya iyi. Chaiva chidhambakura chavo chaida kundidzipa toitwa sacrifice ivo vasipo. Pavanodzoka kuholiday vaizongoti takawana akafa, ameno utakaurayiwa nei. Manje vaivanyangira yainge yaona. Ndakabuda pamba apa ndikanosiya makii panext door. Kamari kandainge ndashanda one day handina kana kukatevera. Aiwa kavadye zvavo haina kana basa. Iko nemari yavaiva nayo vaitadza kuhaya security company inochengeta pamba, ivo vaida kuholiday naye vatete. Family iyi is suspect number one. I think the most chinonyanya kushamisa panyaya ndechekuti muplastic makamuka musina chidhambakura apa rainge rakasungwa. Zvinhu zvinonyanya kushamisa. Alright, tine nyaya inotevera zvakare yandatumirwa namama. Makasimba here? Ndine munin'ina wemurume wandinogara naye from another mother, same father. Ane beautiful yake kumusha. Akauya kuno kuzotsvaka basa. Tave kuda kusvika gore nawo tichigara navo. Basa vasati vava naro riri permanent. Rega ndisawanzongano ndibve ndapinda munyaya. Mazuva apfuura ndaigadzira hangu kubuda kuti ndiende kubasa. Ipapo murume wangu anga atobuda. Ini ndaive ndanzi ndisamukire nemurungu cause of weather. Angati ndiuye kuma9. So ndiri pakati pekugadzira. Bamunini vakauya vakanditi mukadzi ndine nzara. Ndikati don't worry, ndiri kutobika soon ndinenge ndapedza. Vakati no, ndoreva nzara chaiyo, chimbondiitirawo plan. So ndakavapindura ndikati madii maudza mukoma osekuru wenyu vanogona kubatsira, nekuti ini sezvamaona kana ndisiri kubasa ndinenge ndiri pano, handina kana plan yandingakuitirayo. Ipapo havana chavakataura. Iniwo pachangu ndagara handina nyaya nevanhu. So later on ndakabuda kuenda kubasa. Vakabva vati saka mati ndofa nenzara here? Ndikavati munoda ndiite sei? Handina munhu wandingakulinkai naye. Taurai nakule omukoma wenyu vanogona kukubatsirai. Ndatobuda vakadeedzera kuti saka makutoenda here? Handina kuzopindura. Ndakasvika kubasa ndikabatidza wifi kuti ndiudze murume wangu kuti bamunini vanga vati vane nzara, zvimwewo aizoitawo plan or something. Since bamunini vanga vasvikira kwandiri vakanzwa kunyara kuudza mukoma handizivi. Pari pandakabatidza wifi ndakaona meseji yabamunini yange yakanzi mukadzi wamuka here. Meseji yaiyo yaiswa kuma2 ndakaudza murume wangu zvese zvemeseji yaiswa iyo. Haana kuzvisa musoro, maybe aingotiwo kumhoresa. Ameno. So murume wangu akati beta asvikira kuna gulezi vake, musazotipisawo nemafuta kana taakuvatsvakira, handina kuita pressure nazvo. So dzimwe pfungwa dzakanditi zviri kurevei izvi usiku wakadai zvavasati vakamboita, plus pandabuda mumba vanga vachiti ndofa here nenzara, chero ndavati handina any link. Ndakatanga kungonyumwa. The following day habe aiyo yakarara dzaiva kuma2. Ndaitonyaradza hangu mwana ndakamubereka. Munongozivawo zvevana, sometimes vanonetsa manheru, sometimes havanetsi. Ndakabva ndati regai ndibhoile mvura ndiise cerelac pamwe inzaro. Ndaingoita zvese. Ndakatomugeza ndokurara kwakazoita. So ndogara 2 rooms, kitchen nebedroom. Ndiri pakati pekutoisa porridge paya ndakaona munhu ari kuvhura chijira chandaive ndakamonera. Luckily ndaive ndakapfeka mukati. Hanzi ndiri kubvisa tsine. Kwandinogara kumasabhabhu. Ndakati dzabvepi? Havana chavakataura. Ndakudyisa mwana wangu porridge. Ndakaisa kamera yangu on semunhu anga agara achisuspecta something zvisiri right. Vakabva vatanga kukumbira bota ramukoma wavo. Vaitaurira pasi pasi. Ndichiti taurisai, handina chandiri kunzwa ini. Vaibva vati shh zvechitsotsi. Ndakavasiya vakakontinya vachitaurawo, vachinongedzera pakati pemakumbo angu. Handina kana chandakataura, ndaida kuzoratidza mukoma wacho makuseni. So ndakazomuratidza vhidhiyo riye mukoma wacho matsiro akaita nawo, handina kuafarira. Akangovati
zvauri kuita hazviitwi nemunhu ari normal. Hana kuratidza kubatikana nazvo. After that sentence, hanzi wakuda kufadza madzimai here, akatoseka paya, akutoita mafanezi ake navo makuseni iwawo. Hapana zvimwe zvakazotaura. Ndakamuka zvakare mune message futi nemapictures evanhu vasina kupfeka. Ndakamuratidza zvese asati avatsiura. Handiti kana munhu achitsiurawo munhu, unotsiura uri serious here, plus orega kuita majokes nema-serious issues kuratidza kuti zviri wrong. Ndaive ndakumisira tii kanzi naiye murume wangu uri kungofamba chii, ndosaka uchizonyengwa nabamunini. Tete ndakatsama, hanzi naiye majokes. Handina kufara nawo majokes. So kubva zvese izvi zvaitika, mazuva ano vanoita zvekutambisa chinhu chavo, chero ndichibika, chero mwana achitamba pasi o akamira pamakumbo pavo. Havana kana nyadzi, ruoko runenge ruri mubhurugwa vachitoita noise. Wakataura navo havadaviri, zvemunhu ari kutoratidza kuti ari busy. Murume wangu ndakamuudza kuti avatsvakire vanhu. Handizivi vakazodii. At this point, nyaya dzandonzwa pano dzevanhu vane trauma yekurepewa vachiri vadiki nevanhu veukama, ndakutyira mwana wangu. Ndakataura nemurume wangu, adii tati vamboshiya neboys dzinogara pamba. Ndakamuudza kuti I'll cover rent and food. Zvimwe vozviitira vega since vachienda kuma-part time. Akati havasati vakura kuti vasheye vagare vega. Sometimes I think vari vese mudhiri. Handichazivi, mwana wangu atova handbag. Ndaimbovapa kuti vatambe naye. Mazuva ndogeza naye, padei ndiri kubasa iye anenge ari crash. Murume wangu ndakazomuudza about story yekutambisa chinhu chavo. This time akavabvunza kuti ndozvava kuita here. Ivo vakati handidaro wakoma. Akabva atonyarara. Hana kuvatsiura, akangovaudza. Ivo vakaramba. Vhidhiyo rimwe vachidaro ndakamuratidza, hana zvaakataura iye murume wangu. Handichazivi kuti kuvenga hama here, zviri kuitwa zviri normal here. Chandongozva ndechekuti I'm not comfortable in my home, but vakaramba vakadai. I was thinking kuenda kupolisi. Imiwo munotini nyaya iyi? Ini ndini ndiri kudhipisa here zviri normal? The truth is this is not normal, number one. Ende chechipiri ndechekuti the brother is not doing anything. Kana waonza kuti brother yako vari kukumbira bota, vasvika pakunongedza pakati pemakumbo amaiguru, vasvika pakubvisa hembe yakamonerwa namaiguru, still the brother says nothing. He's like, bamunini vanoda kufadza madzimai. Kana kuti uri kunyafamba ndosaka uchinyengwa. Saka unovagadzira tii wakadii, wakapfugama, wakadii uchibhururuka. Ndoda kungotaura kuti hamusi kudhipisa. This issue is serious. Kana munhu achisvika pakuzvidisrespecta, pakutambisa nhengo yake, mwana aripo nemi muripo, muchitaura navo votokuignore. What is that? Sei vasingaendi mutoilet? Sei vasingaendi kunotenga pambi dzema 50 rand dziri mustreet? Why is he disrespecting you kusvika ipapo? I think at this point you need to step your foot down. Kuti bamunini izvi handizvidi. Number 3, why is the brother saying bamunini havasati vakura kuti vanogara vega, but he is a married man who has a wife back home? Muri kuzviona? Varume dzimwe nguva munotisa pakaoma. Pambacho unozoona kuti alright, mwana wamai vako ari kumosha. But what do? You take sides, you brush it off. Kusvika umu munhu asati afeel comfortable. How do I sit nemunhu anotambisa nhengo yake mumba mudining matinodyira, uchitambisa nhengo yako? Ko handiti zvinhu izvozvi chero uchii muri kuita bonde renyu, handi munoita makavhara madoo. So sei zvakuitigwa papublic. He's one disrespectful man that I've ever had. Hangofanana navaya vatezvara vaita bonyora. Muroora ari pano anoona channel ino. Achiti kwai vatezvara vanoita bonyora ndiripo. What is that? Tava mhuka, we are now animals. Dzinongoita sebwa yekumba kwenyu wana kuti vanongosvika votoitira pamberi penyu. My guru, what I can say is this is wrong. Hamusi kudhipisa. You need to protect yourself. You need to protect your children. Because at this point we don't know what else is he going to do. Bozo mosara muritu. Kana vachiwana simba rekumononorai Zambia voti ndiri kubvisa tsine ipi. Ende pavaitoshedzera, rega ndichitokudzai. Pavaitoshedzera achiti makutoenda here musina plan. He wanted to sleep with you. You need to tell him, look at him in his eyes and tell him kuti bamunini makuenda over bounds. Mukaramba muchiita izvozvi ndichanovhura case his sexual harassment. Next, like I said, muudze straight in the eye kuti imimi so ngandise pen basi bamunini uda kundijairira ndokuvhurira case sexual harassment. Uda kundijairira handisi mukadzi wenyu. We need to stop this. We need to stop tolerating nonsense. This is nonsense. Mai vangu vakafa 2018. From there till 2022 ndaigara na-stepmother nababa, but baba vangu vangori chistatue. I hope you know what I mean. Handisi kuda kurebesa nyaya. Havana kana hama one yavanotaura nayo both sides. Hama dzavo dzemukadzi wavainaye, now or even friends. Vakanzi jamba vanobvunza kuti how, hi. Chitori chituta chaicho.
kana neni mwana wavo havatauri neni. Kuuya kwandakaita kumurume, vaive vasipo vari kubasa, vakati hazvina basa kuvapo kwangu, ipai mukadzi wangu mari yacho yaiva tsvakirai kuno. Ndakati handingavasiye vachidya mari yangu yeroora kusvika ndaona hama imwe chete yamai vangu kuti ndisazoripa ngozi, nekuti ivo chavanoda mari havanei nefuture yangu kumberi. Pane nyaya ndepekuti ndine vanin'ina vangu vandakasiya, handichatauri kuti vangani nekuti pane vanozoziva pano. Ndoda kuvatora kuti ndigare navo, kunyanya vasikana. Munin'ina mainini stepmother vaiuya nedifferent men kana baba vasipo. Tinenge tichinzi ndisekuru, baba vanoshanda kure, vanogona kuita kana mwedzi or 3 weeks vasipo. Chakaita kuti ndizive kuti havasana sekuru, vanhu ava vaizonorara mubedroom kana tose tarara. Ini ndaive mukuru, so ndaiita zvekutsvaira mumba. Vanin'ina vangu voitawo zvimwe. Ndaiona mapepa pese pese pandaitsvaira mubedroom. After nasekuru vaya vabuda, ndaitombonyengerwa tukomana, asi ndotenda Mwari ndakaroorwa ndiri mhandara, ndiri kutyira vanin'ina vangu vanogona kuzofeila vachifunga kuti kudiwa nezvavanenge vachizoitisiwa. Nawo handina kana wandotaura naye since ndaroorwa, havatorina namba dzangu. Ndosvika ndichiti kudii, ndaendako ndomubvunzo wangu zvisina kutukana or noise. Zvakaitika zvakadarika. I want to fight for my siblings now. Ndakagara navo for 4 years. Ndakadzidza zvakawanda. I'm not good at writing stories, but kana muchida maaudio, I wish kuzobuditsawo zvese zviri mumwoyo mangu. Ndatenda ndichange ndichitevera mucomment section please. Help me, ndiri kuenda kumusha January. Ndiri kufana kudzoka navo vanin'ina vangu. Please help. Chandingangotaura haidi ndechekuti kana maenda kumba munongosvika moti mama ndakuya kuzotorawo masisters masiblings kuti vanotsvakawo basa kuJoni, upenyu kuno hwakaoma. Ndinokutendai nekuita basa ramunoita, basa rekuchengeta vana mainini. Mwari akukomborerei. We appreciate you so much. Asi tatati vambouya vakuJoni vamboshanda vagokutumirai magonanzi. That's all. We appreciate you mama. Tinokutendai nebasa ramuri kuita rekuchengeta vana. Munadhedhi movatendawo zvakare, mokumbira vana zvakanaka. Ndozvandinofunga. All right. Hi Tete Glory, how are you and the family? Hope I find you well. Ndine nyaya yangu, I really need help. Ndichachinja nyaya yangu a bit kuti vanhu vasazoziva kuti ndini. Ndakasanganawo nemuChinese wangu. We hit it off Tete. Takafambidzana for about a year and everything was going very well. I could tell he genuinely loved me. Munozwa paunodiwa unoona wega. So the problem started when my mom would update her older sisters about each and everything this guy did for me and the plans we had. Hazvina kuvabata zvakanaka because when I met this guy, I was with her kids and they started claiming ndakamuactera and that's why he chose me and not them. So izvi zvakaita vazofamba kuti tisiyane because they saw that my life and my parents' lives were about to change. Nhamo yaizopera. One day, he got a call kuti kumba kwavo kwaita emergency and he needed to go kuChina ikoko without fail. Akaenda, but I had no idea I was pregnant. Ndakazozviziva 2 months later. But we had since lost communication. Hazvina kunyanya kundibata because my parents did all they could kuti ndisaita stress. Vaitya I would end up becoming suicidal. Some of you ask how I knew my aunt and her children vakandiendera kun'anga. When they were doing all this, vaiva neimwe hama yedu yavaigara nayo and vakaenda vese. But vakazoonana and she told me zvavakaita and asked for my forgiveness. I have not confronted any of them yet and I don't plan to do so. She added that vaimufuratidza kuti asanditsvaka because we were about to do lobola before this emergency. And also vakandigadzira kuti ndisaita shungu dzekumutsvaga. If I tell you vatete handina kumbobvera ndaita kana shungu yekuda kumutsvaga. Ndaingoti yadeuka so long I have my child. But now mwana wangu zvavakumaafecta. She wants to know where she come from and longs to have a relationship with her father. I need help kubva kune vedare renyu. I don't know if I want spiritual help kuti zviite or any who can offer me any information on how I can go about it. Ndakambokumbira someone I know anoshanda kuZimra, but the only information she could dig up was akambo apply for visa to come back.
but his visa was denied, and she said andina access my details because I just needed maybe phone number and the rest I can talk naye. So please tete, kana paine anyone who can help me to find out information kubva zvavakandiendera kwavakaita, nothing is working in my life. Everything I try zvinoenda musango, and just when I'm about to get a breakthrough muupenyu, I dream of these cousins of mine, and moments I do so ndotoziva kuti zvatodhakwa. Please tete, ndinoda rubatsiro kubva kune vedare renyu. I'm not really good at writing, and please let me know when you post my story. I'll follow in the comments section. Okay, morning Tete, I hope you slept well. I forgot to mention could I have his information including pictures, his full name, date of birth. All right, Heidi, thank you for writing to us. I'm sure we're going to get help. Kune vanhu vekuti vanenge vachiziva kuti vanhu vanopinda munyika nevabuda munyika ndivanani. I'm sure you have somewhere to start since you have his full name, his pictures. I don't know kubasa kwaishanda kuti hakuna here information yamunogona kuwana about him. Okay, chechipiri chandadzidza ndechekuti kana mukaita marelationships enyu, especially vanhu vefamily havafaniri kuzviziva, because not everyone will be happy for us. Towanzoziva vana tete kuchinzi vana tete varamba kakuti mwana wemukoma awanikwe. Ndandisingazivi kuti vana mai nini vanozviita nana mai guru. Like from now on guys, let's learn to do our things privately. Ndosaka uchizoona kuti munhu anomuka ari kuNew Zealand asina kumbotaura, wotoziva kuti good morning, how are you, woshamusika kuti ndiani, because zvinonetsa. So she has a baby and the baby really wants to meet her father. I don't know if we can help, but ndada kubvunza kuti Facebook, did you try Facebook? Yeah, alright, regaitipinde munyaya inotevera. Vatete makadi iwo ndauyawo nenyaya yangu kuti vana mai vari muno vane vana vakanyora manational exams tovaihana panobuda maresults aya. Haasi munhu wese anouya achifunza maresults aya anofara nemi o anofara nezvakabuda nemwana. Hamawe, mamwe mapere akafuka makushe ewai. Vatete mwana wangu paakabuda nemaresults ake grade 7 kwakava nemufaro mukuru. Mwana anga akadzosera zvose nekusaziva kuti ndakagarisana nevaroi vatete vose wabvunza ndaingotaura sezvazviri. Kana waipinda mumba vatete ndaingotora maresults ndokuratidza wozvionera pamunhu sefohla. Vatete handina kuziva kuti sava nehana yakatovya kuchandikosta mwana wangu akaroiwa. Takamhanya kunotsvaka nzvimbo yeform 1 pamwe nekunotenga zvinodiwa zvekunoshandisa kuchikoro. Takunda wakangotanga kuita sekuti ane vanhu vari kumudana. Vatete madrugs akanoitwa test aiwa asingashandisi. Takashaya kuti chii. Kutanga mwana achiita senge ane vari kumudana kusvika pakumhanya bani kutotanga kupenga zvekumhanya mumastreet. Aiva asingarovi vanhu atete, asi aingomhanya achienda. Mwana akatadza kuenda form 1. Vamwe vake vaienderana navo vadova maform 3. Wangu mwana ari kungomhanya bani. Ndinosimbo haya mamonya omubata omugera pamwe nekugezeswa. Vatete takafamba nemwana. Nyaya inongobuda ndeyekuti mwana akashinirwa nevanhu vemuraini. Moyo wangu wakaputsika. Chokwadi upenyu hwemwana wangu hwoparara nekuda kwekuti ini mai vake ndakatadza kuva nechifuva. Mhuri yeZimbabwe, kana pane anoziva kuroyonora mwana wangu ndinobhadhara hangu. Mari haina mhaka vatete, chandinoda ndechekuti upenyu hwemwana wangu hudzokera kuva normal. Ndicho chikumbiro changu kuvana vevhu. Zvakaoma hazvo ndozvandingangotaura. Alright, mama vari kuzviblema kuti ndakaudza vanhu maresults ko handiti unenge wapasa. Makore edu kwaibudzwa nema4 units, 7 units, 5 units. Zvino kana waona mwana akadaro ungatadza kufara here. Handizivi kuti maZimbabweans tiri vanhu vakaita sei, tinosvika pakuroya mwana kuti apasirei. Ane brighter future. Who's crying? Tosvika pakugwadza kuti mwana uyu achaita brighter future. Tobva tamuroya. Tiri vanhu vakaita sei nai vedu wei. Regai tipinde munyaya inotevera. Vatete, nyaya iri kutendera marounds emuprofita ane mukurumbira aita fall from grace. Vatete aitomborei kunyepa sekutaura kuri kuitwa mabridesmaids nemagroomsmen. Vatete, vanhu ava vari kudhifenda chinhu chisingadhifendeki nekuti zvinhu izvi hasi manyepo kana kuti vanhu vanganzi vatumwa. Kwete, vanhu vari kutaura mapersonal experience avo avakadhumana nawo. Vatete, ini ndakaitawo zvekuinvitwa kuchechi imwe neshamwari yangu inonzi Shalini. Reason yandakabvuma kuenda kuservice was because zvinhu zvangu zvaisafamba mushe. Zvaita sekuti ndiri kufamba mumadhaka. Kwauri kuenda haukuoni, kwauri kubva haukuoni. Vatete, chaunongobuda nacho zvitsitsino zvinenge zvichirwadza. Ndakatanga kuona Prophet live and direct mazuva aya ema cross overnight. Tete, Prophet vakapfuura nepandiri
vakanditarisa kwakundiisa ruoko patete mumusoro. Ndakafara kuti ndaive ndanyukurwa muchichaunga chevanhu, ndaonekwa muchaunga. Mweya yemadzinza ndaizokunda, backward spirit, stagnation spirit, anti-marriage spirit, woti maspirit acho vatete anozodhuhwa kuramba ohanda kuseka kikiki, kuseka namo serugare. So vatete, after ndaiswa zodzo, muprofita akanditi aida kuzondiona kuti abve abvoraudza maspirit emuwando. Vatete, panguva yacho handina kuziva kuti there was nothing wrong with me. Ndaingova impatient, ndichida zvinhu zviri instant. Vatete, handina kuzoziva kuti azvimbirwa nemumera kuita kuigochera pautsi. Angu aiva mazvokuda enyora vatete. Ko handiti afa achichekwa nyora hachemi. Tete, nekufila special kuya handina kunonoka kunotsvaka muprofita. Shailini waiti matambudziko angu aiva azopera. Handiti matestimony eminana aingoonekwa here pazvivhiti-vhiti. Vanhu vachipa rumbidzo dzoga dzoga. Vanhu vainge vanhongwa kucross over. Vakanzi vawane musi wavanosangana. Takaenda vatete. Taive nemuzera yakasiyana-siyana kubva kuchembere, madzimai chikuru, kwozotiwo mayoung adults zvichingodaro daro. So vatete, chembere dzaingozonamatirwa kana une lakiwo wopiwa hamba rechikafu vatete. Ini ndava kuzofunga izvi, ndiona sekuti yaiva nzira yekuredza. Isu vechiduku tikanzi tipinde magroup 55 tichipiwa mari yekuzvisimudzira sort of group projects. Asi waizoenda kuna prophet unoita pitch idea yako wakazvimirira. Ndinoona sekuti prophet vaive vafarira business idea yangu vatete, saka vaihosta church conference pahotel. Ndakazonzwa ndofonerwa neumwe mukadzi achiti prophet vaive vafarira business idea vatete, saka vaihosta church conference pahotel. Ndakasvika on time, zvikanzi prophet vaiva busy, vaizondiona time. Paya pakatobhukwa room zvekuti dai vashandi vepahotera iyi vaiita witness, maizoona vatete kuti nyaya idzi handi kunyepa kwete. Ndakamira ndava kuona kuti nguva dzangu vaira, ndakasimuka hangu kuti ndichidzokera kumba. Prophet vakabva vapinda, kwakundibata chibharo vatete, kwakusiya chibriki chemari. He was not even remorseful. Kwakubuda, kwakuenda. Ndakarohwa neconfusion kuti chero ndikada kuzvitaura chabvunzwa nevanhu kuti kuhotera wangoenda kudii. Hapana waizvitenda kuti ndizvo zvainge zvaitika kwandiri. Ndakadzokera kumba ndisingazivi zvekuita, ndotaura kana kuti ndonyarara. Vatete, ndakasarudza kuti ndinyarare, asi from a quiet and sweet person ndakatanga kuva munhu aive nema-anger issues. Chinhu chidiki diki chaindigumbura. Mama vakazotaura neni, ndikataura zvandaive ndasangana nazvo. Vabereki vangu vakaedza kutaura naprofeti, aitoganza achitaura kuti aiva asina hanya nazvo. Vatete, kune vanhu vanoshandisa power yavo neinfluence yavo kukanganisa upenyu hwevana. It's only maparents angu paakati ava kuenda kumedia nenyaya yangu ndipo pakazonzi sorry, zvinhu zvakakanganisika, mwana wenyu ndiri kumuroora. Tete, cows dzakaita come home, kwete kuti ndaidiwa kwakava kutaura kwaprofeti, no, asi kwaiva kuvhara mawani. Hapana marriage yaivepo, prophet vaida kuvhara mawani. Rent yakangobhadharwa 6 months, kwakaenda imbwa ndiko kwakaenda tsure. I blame my parents vakare kubatsira kukavhiridza nyaya iyi. Prophet havana punishment yavakawana kubva kumutemo. Vatete, ndosaka ndichiti hangu ndakaseveswa sadza nehutsi hwepaBryanston. Ndinonzwa kuti justice was not served. Handizivi kuti handigoni here kumutsiridza nyaya iyi. Inondirwadza kuti kune vanhu vari kungofamba vane zvivi zvavari kuita, ende zvivi zvacho zviri unpunished. Kusvika rini kunotizira vanhu kuriko kuri kuitika zvinorohwa. Vatete, nyaya iyi inondibata mapatsi. Chero kada kuudza munhu anoti iwe waitsvagei kuhotera. Veduwe, zvinhu zvakadai zvinoitika. Iyi nyaya vatete yekuti unenge uchitrasta munhu usingatozivi kuti munhu iyeye ari kukugaira mahora. Ndoziva hangu kuti takawanda vakatambwa nyowani, asi vatete, ndangoti ndipe tsinhinziro yekuti neniwo ndiri victim zvinhu izvi zvaiitika. Vatete, musakanga makuviga chitupa, ndingaundurwa ndiri mupenyu. Pane pavataura kuti nothing was wrong with me, I was just impatient. Ndinoziva kuti vazhinji vanhu vari kuona channel ino vanenge vachingofunga kuti ini regai ndimbonoona mumwe muprofita because life yangu haisi kufamba zvakanaka chakachakati. Sometimes, guys, let me tell you the truth. Nothing is wrong with you. Your time will come. Alright, kupai example yerobot kuti muunderstand zvinenge zvichiitika muupenyu hwenyu. The other night, my sister, ndandisingatodi kuenda.
That it was a Saturday night. I was tired. Ndobva my husband atobuda achiperekedza sister yangu. Akubuda ndobva nditi handi kani. Ndobva ndati alright handi. Ndobva tabuda ndobva tapinda mota ndagara masure. Sister yangu nehusband akagara mberi. Takusvika parobot iro robot rari green. But robot iri because kwakanyarara and the area is quiet. Mota dzinobva uko dzinouya dziri fast dzichiti because that road is quiet. And saka chero robot riri green kana uri usiku vakasaona light vanongosvika vachidarika. But that's dangerous. So on this particular day, tasvika parobot. Takati tichisvika robot riri green. My husband is driving. Ndobva ada kupinda because riri green. But paraipinda pane munhu akauya. In fact, papatouya wekutanga akati mpum akaenda. Saka riri green, iye akuda kupinda. Akuda kupinda. Ndopandakaona mota yaibva uku. But mota iyi yaiuya ine ukasha. Unoza pane imwe mota unyazoona kuti iri kuuya ine ukasha ende haisi kumira. Saka takazongoti gefi andi zvokutovhunduka because ndakaona kuti panapa tapera. Saka ndo pakazotsika mabreki uya munhu ndobva adarika. Saka ubva musi iwowo ndakadzidza kuti robot riri dangerous. Saka everyday pandinosvika ndichimira neparobot chero riri green ndinosvika ndomira. I wait and check kuti hakuna mota iriko because ndo behavior yemadrivers achona. Saka ndiri kudzoka parobot illustration. Ukasvika parobot ukada kupinda isiri chance yako yekupinda unokuvara. Sometimes it doesn't make sense kuti why is my life stagnant? Hazvisi kufamba. It's just a season. Hanzi in life we have a season, winter, summer, autumn, spring. Ndakamboiverenga vhesi pano. It's just a season. Zvinodarika. And that season kana yauya iri winter, chero ukada kutiza kuti regai ndiende kuAmerica. Kana Mwari vasati vavhura magedhe ezvikomborero, kuAmerica ikoko inongosvika ichiita winter. Let's just learn to be patient. Ndo pane soko rangu. Pane season yekuti unoomerwa neupenyu. Pane imwe season ndakambosvika pakutengesa huku. Ndaitenga huku 20. I think dzaindipa 600. 300 riri kuhodha. 300 ndo yaizotenga mafuta nekutenga magetsi nekuita zvese zvine zvichidwa pamba. Mari panenge pasina. Do you understand me? Pasina. Saka what I'm saying is, let's just learn to be, let's just learn to wait. Let's just learn to be patient upon the Lord. Nekuti pose patiri kuti takaomerwa neupenyu, patinoenda kumaprofita tichinotsvaka kunditso, ndo patinodzoka tine times 10 maproblems. Wotoona kuti problem yaunga unayo idori nani pane maproblems awazopiwa. Handiti. Alright. Tine nyaya but manje bhetri rangu rinenge rapera, saka I think we are going to end here. Tozokontinua mangwana. Pane munhu akanditumira confession in Ndebele. She wrote in Ndebele, but that message has disappeared. I'm looking for you. If you sent me a confession in Ndebele, please send it again. And ndiri kuitsvaka but pamessage acho vanenge amedzewa. Kana kuri kuti makatumira nyaya dzenyu ndisina kudziverenga, please also ndingoti auntie, then I'll to read them. All right. Before we go, regai ndingotaura hanzi there is muupenyu pane patinoita zvimwe zvinhu but tisingazivi kuti ndiko kwekupedzisira kuzviita. Sekuti mwana wangu inini, my firstborn, now she's big. She's big. Anondokwana hembe dzangu. I think there's a last time that I carried her, but I didn't know that was the last time. Now she's a big girl. There's a last time I gave birth, and I actually thought that was my last time. Then again it happened. I gave birth again. Then I gave birth again. But I think the last time came. Understand me? There's a time where you're going to do some things that you love for the last time. Pani time ukuthi mchaenda kuZimbabwe muonaona my parents enyu, and that will be the last time. But one bad thing about the last times is you don't know when it's your last time. That parent of yours that you love the most, that sister of yours that you love the most, it might be your last time seeing her, because tomorrow is not guaranteed. Until we don't come with expiry dates. Saka ndiri kuti, let's remember to just get a quote from Diaspora Insurance, so that should this happen, God forbid, unenge une pekutangira. Mama matondifungidza kuti ndibhadhare 220 rand, 260 rand yandobhadhara kunyaradzo, ndandisati ndatoibhadhara. Dei nyaradzo yaitawo madebit order, manje haiiti. Let me pay it. Every month I always think, maybe this could be my last month. Let me pay so that vanosara vasasara vachitambura. That's a painful fact of life. I should pay that money. That's a painful fact of life, but we have to do it. I also have to aid my mother and my mother-in-law. Ndoramba ndichingoverengera kuvaeda.
and one day zvinozongosvika kuzoti asi ivhura ndakadondifonera ngadai ndakangovaedha because unenge wachitarisana nema-expenses erufu usingazivi kuti uite sei. So what I'm saying is, let's remember to get a quote from Diaspora Insurance. Hazvidhuri guys. Unogona kupa quotation ye £20 pamwedzi. What is £20? What is £20 to you? Papai nema-expenses akho also £20 on. Talk today guys nekuona chirongwa ati kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka. Tichadzoka zvekare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Musarega kuramba muchisubscribe, musarega kuramba muchitumira nyaya dzenyu apa. We want to heal. The main purpose of this channel is to bring positivity. We want to create a safe space for Zimbabweans where we can talk about our stories and we heal. Pate tichinzwa mafungiro evamwe vanhu zvinotibatsira kuhila. Ndoziva kuti munozoti motaurisa vatete ndotaurisa. Asi kutaura ikoko kunotibatsira. There was a time when I nearly lost it. Like this past year, I've seen the hand of the Lord. I don't want to lie. The past 2 years have been difficult for me. I had mental health problems. I was on antidepressants. I was seeing psychologists. 1,500 per session. But we get to do this freely. I would talk to that woman. Nothing. We did nothing. She would just sit there and listen. Then ndotanga kumudza nyaya dzangu kuti hey, apa murumwe and understand kuti sei tichitumira mari kuvabereki. Understand me? Obhadhagwa 1.5 1 hour yake. Kitikaita 2 hours obhadhagwa 3,000 obaenda. But we get to do this for free. If you have something that is bothering you, remember to send me a voice. Remember to take your time to type. Kana musingakwanisi tumira voice. But voice kanditumira voice ndeichitoda nyaya yacho straight to the point. Kwete kunditumira mondo mamukasai vatete. No, I don't have time for that. My day is very busy and it's packed. Handina nguva yekupindura maaudio. And also ndokumbura kuti musandifonera pane vanhu vanofanira kungondifonera between 8 to 12. Please don't call me. And then they told him studio and film after that to edit I will be busy. Okay, thank you guys for listening and watching. Tichakuone zvakare mangwana. Mwari akuitire zvakanaka. Tichadzoka zvakare mangwana is a Thursday. Tina Chimadzimai is going to be up. Thank you guys for watching. Bye bye.